Jesu odaidza ndiani osewenza mendo yese yawotoiva ndiani achagowa tizi odaidza kupatusa ndiani achapindura ndiripa nonditume hwedu zvatoda kuti tibatsirane. Saka chidzidzo chacho ndangochibatanidza vane varume vasina, vane vakadzi vasina, zvakangosangana ipapa. Zvisinei nokuti hapo kuti wakaindepi mupenyu here kana kuti wakangobuda saanodzoka. Nazvino haana kudzoka kuti achadzoka. Saka tiri kungosanganisa chidzidzo chacho ipapa. Tichangochisanganisa tose kuti zvitibatsire. Tichadzidza takatarisana nenyaya yakadai izvi. Mukati meupenyu hwedu semhuri kana kuti sababa namai, mukurarama kwedu, kana muri baba woga kana muri mai moga, chidzidzo chacho chiri kungobhutira ipapa. Tinofanira kugadzirira, kugamuchira zvinhu zvinotiwira tisina kuzvitarisira. Amenoti zvaukwere. Tinofanira kugadzirira, kugamuchira zvinhu zvinotiwira tisina kuzvitarisira. Kuti muupenyu hwedu savanhu tiri vatendi kudai, tiri baba namai pamba, kana kuti muri mai moga kana kuti muri baba moga, muupenyu hwedu hwatinahwo ihwohu nhasi, tofanira kuti tigadzirire kugamuchira zvinhu zvinotiwira mukati meupenyu tisina kuzvitarisira. Zvinhu zvacho zvakawanda. Izvozvo zvinhu tikasazvigadzirira, Mwari akasatibatsira, vazhinji tichitotsanangura kudai, vari mukati memapirisi avari kutomwa nekuti kune zvimwe zvinhu zvakangomuwira asina kuzvitarisira akakona kuzvigamuchira. Saka ndiri kuti Mwari achitibatsira, vamwe vasati vashongana nenyaya yacho munguva dzino dzemasikati, zvinhu zvacho zviri kuuya ende hazvikoni kana zvakawira sisi vako zviri pachena kuti ndiwo unotevedzana sisi vako, saka zvakutouya kwauri. Kazvakamboitika panext door, iye zvino zvakujamba juraho manje, zvichibva kuseri kwazvakaitika zvichiuya pamba penyu. Kana zvakaitikira kuno umwewo murume, zviri pachena kuti newo uri murume futi zvinogona kukuwirawo. Tiri tose here vana vaMwari? Saka ndiri kuti masikati ano Mwari achitibatsira, zvisati zvatiwira, Mwari ngaatibatsire nepose. Kana pane zvinoda kuitwa totozviita zvinhu zvacho zvisati zvatiwira, kuti kana zvozotiwira ndoda kuti mubate chinhu ichi. Patichawigwa nezvinhu izvi, number 1 unofanira kusara uri mupenyu chaiko uchifamba uchidya sadza, zvakuwira zvinhu zvacho. Number 2 unofanira kusara une utano hwako hwawanga uchingori nahwo zvinhu zvacho zvisati zvadii. Number 3 unofanira kusara uchingori pana Mwari, uchinamata Mwari kana zvinhu zvacho zvazokuwira zvacho. Ndichaverenga zvandinazvo panapa, kana imi mune zvamunoda kuzowedzera zvangu zvapera, mozoona kuti hakuna chimwe chikuru chasara, mobva mawedzera kuti zvimwe zvoda kugadzirirwa ndezvizvi nezvizvi nezvizvi zvinogona kutiwira tisina kuzvitarisira. Pano tikudii pana John chapter 16 pavhesi ya 33. Tipfuure naipapa. John chapter 16 pavhesi ya 33 pano tikudii. Verengaitiwe, Jona hawanikwi kuna zvakazarugwa kana kuna naRevhitiko, akuziko kuna Joni ikoko. Pano tikudii pana John chapter 16 pavhesi ya 33. Verengai zvetiri kumanyisana nenguva.
mangonodla makaroni mukadzoka musina kana mabhaibheri mukasiya kumusasa. Ndinoreva izvi kwamuri, ivai nerugare muna Jesu. Panyika munotambudzika, asi tsungai mwoyo, ini ndakakunda nyika. Muri kumuwa here mashoko aJesu vatendi? Jesu uri kuti ndinoreva izvi kwamuri, ndiri kureva izvi kwamuri. Panyika munotambudzika, ichokwadi ichi. Panyika vanhu vari kudini kwemi? Vanhu panyika vari kutambura. Kune vasingatozvizivi kuti vari kutambura ivo varimo munyika munomu. Asi vhesi iri kuti panyika, kana uchingori munyika ino, vhesi iri kuti panyika vanhu vanodii? Vanotambura. Asi tsungai mwoyo, nokuti ini Jesu wenyu ndakatambudzika munyika muno ndikakunda nyika. Saka imi pakutambura kwenyu tsungai chii? Jesu achitaura mashoko aya unotozviziva kuti mukati menyika munomu mune vaprofita venhema. Jesu unozviziva izvi. Jesu unozviziva kuti munyika muno mune n'anga. Saka uri kuti mukutambura kwenyu kwose kwamuchasangana nako, tsungai mwoyo, tsungai mwoyo. Ini Jesu wenyu ndakatsunga mwoyo panguva yandakatambudzika. Ndaverengera vhesi iyi kuti muzvizive kuti panyika tinotambura. Kuna umwe munhu asingatozvizivi kuti anotambura, unotofunga kuti hatamburi iye achitotambura. Vhesi iri kungoti kana uchiri munyika muno unotambudzika. Saka vanhu vanotambura, vanhu munyika munomu vari kutambura ende vari kutambudzika. Ende hapana paunogona sekuona kuti umwe uri nani kana kuti wo uri nani. Vhesi iri kungoti munhu wose panyika unodii? Unotambura. Vane varume vanogona kufunga kuti vakafigwa navarume ndo vari kutambura. Iwe mukutambura kwako murume unaye mupenyu, asi havati mumba, asi unaye. Saka kunewewo unotambura. Murume unaye unoshanda mune mota, munemba, asi kutambura kwako nekwekuti murume wako havati mumba, unongouya nechikafu. Unovata usiku hwose nezvitunha 18 zvemabhurera mufiriji, iye hauvati naye. Saka panyika tinodini kwemi? Tinotambura. Panyika totambura. Vamwe vanodanana zvokuti dhu, murume nemukadzi, asi mukudanana kwavo vose vari vaviri kana vachifamba vane mugodhle yemapirisi kudai ungati ndio kufamasi. Mugodhle yacho inenge yakasvikapa, imwe yakasvikapa. Asi vanodanana, asi vanogwara. Saka panyika vanhu vanodini kwemi? Vanhu vanotambura. Panyika vanhu vanotambura. Ukaona vanhu voti zviwivhi, voti mafesi paude, seri kwewigi uko. Kuda nhamo isingaiti. Vanhu panyika totambura. Kuzama kuvharidzira, asi panyika tinotambura. Ndaimbofunga kuti kare kuona munhu ofamba nemota, zvamuitira. Munhu wagarika. Ndaifunga kuti vane mota vakagarika. Ndakazowana vamwe baba rimwe gore. Rodhi inobva paGokwe Shenda, vekugokwe vaya muri kunyepera kuti asikuti muri vekuHarare. Vekugokwe vaya. Parodhi iya inoenda kwaNembudzi iya napakati iya munoziva iya. Tichidambura takadai nemajahana muya, tondodzika gomo rekwakuwirirana riya tichidai kwaNembudzi iya. Vekugokwe hani muri kuzviwa, mapaona kapandiri kureva. Mukugurira muya. Kuna vamwe baba vakabva nengamera, yaisiri mota, yaiva ngamera. Ndobva vabva kwaNembudzi iya nerodhi yepakati, vasingazivi kuti pamusoro pegomo yakanaya chavovo chemvura usiku. Bva vapinda ipo paya nemota, ndokugurira nemota ipo paya. Yaive mota, iyoyo yaive mota.
ndokubva vangoti fambe fambe pamusoro pegomo, ndokubva vandosvika mukati medhaka. Yakanyura zvokushayikwa kana vhiri kana tai kuti nderipi. Isitotozvifambira zvedu. Ndine mamwe mabhuru angu tichindotsvakira vana nzvimbo pabhejani paya. Imi vekugokwe pabhejani pavhurindlera paya paya. Ndo pataiinda paya. Tototi mamuka sei? Totoita setinoseka hedu. Baba vaya vatotsamwa. Vapeta zvino tirauzi kona shuu yabvisiwa, masokisi abvisiwa. Vapeta tirauzi zvino chava chikabudura, chava pamusoro pemabvi apa. Zvaiwisa tsitsi. Makadiko baba? Skai munotoseka, havana popindura. Munotoseka henyu. Isati tagara tichingozvisekera nyaya dzedu. Munotoseka henyu. Mota yamuri kuona iyi yakanyura zuro kuma3 zuva rakadai. Zuro. Usiku hwose ndavata pano nemota iyi. Indikati nechemwoyo. Munhu ane mota kuvata mudondo. Munhu ane mota. Panyika vanhu vanotambura imi. Toti kuda vakaita mabhizinesi, vakaita mashopu, vakaita chii, vagarika. Zvova vati usiku hwese. Akadhiraivha akaenda kushopu iyo kwandikanoka ndiwana munhu webasa andibira. Wabva kona 1 AM wodhiraivha woenda zvekushopu iriko ndikanonoka ikoko ndinowana andibira. Tofunga kuti kuda ndo vakagarika kava nezvinhu. Panyika vanhu vanotambura. Panyika vanhu vanotambura. Tangoti tipfuure tichizivisana ipapo kuti panyika vanhu vanodii. Panyika vanhu vanotambura. Zivai chinhu ichi kuti panyika tinotambura. Zvizivei izvozvo izvo. Ndozvinoita kuti mai vakuru vanopfeka saizi 88 omi vanobva kuseni zuva richibuda nemabhanana mudhishi akasviba kuti ndo. Kubva kuseni mabhanana, ndotengesavo mabhanana akasviba kuti ndo. Vamwe chero kuchechi vanorovha, vanawo matomatisi anenge achichema musodzi varipo pamusika, anenge achingopukutiwa kubva kuseni kusvika zuva rivira nechitauro achichema musodzi matomatisi. Munyika munomu vanhu vanotambura. Vhimu mutsvairo, vhimu cobra yered neyeblack, cobra yered neyeblack. Panyika hapana kumira kwazvo. Asi kana munhu ava panapa ati weave akati magirazi akati maplexox ungamuziva. Tinofanira kugadzirira, kugamuchira zvinhu zvinotiwira tisina kuzvitarisira. Tofanira kugadzirira, kugamuchira zvinhu zvichatiwira muupenyu tisina kuzvitarisira. Tofanira kugadzirira nyaya idzi dzoda kugadzirirwa idzi. Chimwe chacho ndechipi? Kufigwa. Ichi chokufigwa ichi choda kugadzirirwa, munhu wochigamuchira. Handizivi kuti unenge wafigwa nani. Handisi kutaura rufugwa vamwene kagwawagara usingavadi. Hagusi gogwa ndiri kureva kufigwa kwacho. Wagara navamwene hamuwirirani, chero musi wavanofa unototanga watonogadzirisa musoro usati waenda kurufu. Zviri right, hagusi gogwa ndiri kureva. Ndiri kutaura musi wauchafigwa nemunhu ari pamwoyo pako pawakabvisa Jesu apa ukaisa munhu. Musi uchafa munhu iyeye mhai. Musi waachafa. Gadzirai chinhu ichi. Number 1, munhu iyeye akanzi afa, sarai muri mupenyu. Number 2, munhu iyeye akanzi afa, sarai mune hutano. Musapinda pamapirisi kana kuita stress kana kuti munzi pfungwa dzadambuka nekunzi mafigwa. Number 3, sarai muchinamata Mwari. Handiti unomuziva munhu wacho wandiri kureva musi waanonzi afa. Umwe wacho kana waguta anomboti ndiye Mwari wako munhu wacho. Kana wafunga zvakanaka kana kuchecha hutoindi pamusoro pemunhu iyeye. Umwe mwana wako ari kuSouth Africa ndiye ari kukuitira zvese kuti uve pano netende nyuwani mwana iyeye. Zvino ongozohwaiwe kuti wangoti ari kubasa achibuda mutoileti
ndokubva adonha akafa. Ndopatiri kuti pachidzidzo ichi tichihwa zvinhu zvakadaro, Mwari ngaatibatsire newe usare uri mupenyu une utano uchinamata Mwari. Musi wauchafigwa. Ndiri kutaura nyaya yokufigwa. Hey, ndiri kutaura nyaya yokufigwa. Ndakatarigwa nevanhu vasati vambofigwa. Kuna vanhu vasati vambofigwa apa patiri apa. Makangozvagwa muri 8 muchakakwana. Wakazvara vana vako 6, vose vapenyu, vose vari right, havagwari. Kana uchipa testimony kumusi wechidlo kuchechi, unotosumuka uchiti ndiri kuda kutenda Mwari. Ndinoda kutenda Mwari nezvakandiitira nezvanondiitira. Ndakazvara vana vangu 6, vose vapenyu, hapana akafa, hapana akaremara. Uri kutaura izvozvo panext pako apa pana mai vakaisa mwana muwheelchair, akutosvika kuma 16 years asingafambi. Ndopandiri kuti mai, sezvo musati mambofigwa, gadzirirai chinhu ichi, nekuti tichibva pano pacamp meeting muri kunosangana nazvo. Munosangana nazvo hapanzvengeki ipapo. Hamuguzivi rufu, hamusati mamboguha. Chakafa chamunoziva mai, chakafa kumba kwenyu chamunoziva imimi iDVD. Ndo chakafa chamunoziva. Chakazodzera DVD iTV yeguvhu iya yakafa. Pamakazoti vhundukei nokuita kakugwadziwa, musi wamakatora mabhureira 50 kukafa 3, ndo pamakarembedza zvikukwana zvamabhureira, mwoyo wenyu wakatsemuka muchigwadziwa nezvikukwana 3 zvamabhureira muchindorasha. Ndo chitunha chamakabata namaoko kudai chaifema, mabhureira akafa. Zvino zvegwendo runo mai, tichibva pano pacamp meeting, gadzirirai chinhu ichi. Kana mamusati mambofigwa, guri kuuya. Gunouya moti gunoenda nepi? Guri kuuya kumba kwenyu. Nditi kana bhazi renyaradzo richipinda panext door, munorova zvigumwe mose navana. Bhazi, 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 munemuone vanangu, bhazi, muchifarira bhazi renyaradzo panext door. Zvegwendo runo mai, namashoko enyu amanga muchitaura kuchiri kadzi aya, September kuzvi 7 apa ndokutaurira. Munoti zvinoenda nepi? Gadzirirai kuzvigamuchira nokuti zvinodii? Zvinouya. Chirikadzi dzekwanyu dzichangokuhwirai tsitsi. Dai ndaive pedo navo ndaivayeuchidza kuti indai munoyeuchidza mai avo mashoko aya avaitaura, nhasi vafigwawo, indai mundovayeuchidza. Handiti ndi munokona chechi maona murume wenyu akamira nechirikadzi, chirikadzi ichivhunza kuti mapamphlet avako here kuABC nhai Erida. Chirikadzi ichingovhunza izvozvo chete. Mapamphlet avako here? Iwe ndo paunofuta sechiva, uchitsamwa kuti chirikadzi yazomirire ino murume wako. Murume nyari mupenyu mamusingachenise zvizvizvi, akakamuchenera akakuchenera varume veduku, kuchenera varume veduku. Mai inoita dzungu ichimanya nemwana kutoireti asina kana mbochema kana ndoda kutoireti, achipfuura nepamaErida nepamakleki vari kuronga zvishedzero. Wotora mwana wodarika neipapapa, wotora mwana wodarika neipapapa, achida kuteerera kuti kleki chirikadzi nemurume wake vari kutaura kuti kudii, vari kuronga kazvichechi. Ndo vanodiwa kakuEridasi. Murume wako Erida first vaivataugwa ka nechirikadzi kleki natiresha chirikadzi nafirst Euda. Hakudiwi vakadzi vamaErida kuEridas, kunodiwa Erida natiresha nakleki.
iwewe sara kumba uchimwisa mwana. Uri kokumba ikoko wakamirirawo rufu gokumba kwenyu. Imimi chirikadzi muri pano ndikuhwei kuti kune munhu wasiya chechi, kune munhu waramba Mwari, kune munhu waramwa basa. Uchiramwira kuti kwai vakandinyeya, vakati kwai ndinotogwa nemurume wavo, vakati ndinotogwa nemurume wavo, saka ini zvekuchechi ina ndichati imi mai mitiitirei mushe. Harisiwi basa iri. Ende handizivi kuti mweya kuno munetingi mweya unovona sei. Kwese pa executive hapashayikwi chirikadzi, hapashayikwi wakarambwa. Mweya amene kuti mweya haichiri kugokwe. First Erid chirikadzi Tiresha, Kileki Tiresha. Imoti ndosiya chechi, ndosiya aiwa. Unotiwira uri pana Jesu. Wakamirira kudzoka kwa Jesu uchishandira Mwari. Neuchirikadzi wani wako. Ikona kusiya Mwari nemhaka yevanhu. Tikwai vakandinyeya, ndakawa vachindiyeya. Asi wagara newe unohugwa kai. Kana usingahugwi unosirei basa. Topanofanira kuita serious papa. Ukahwa vachikunyeya so uri chirikadzi vakakunyeya, tarezva zvakaita musoro wacho, hachinji shangu, wavahwa vachinyeya straight ikoko kumukadzi waEridha ndiye anga achinyeyaka. Wovatora nevanga chinyeya navo moenda kakuma Eridha. Ndauyawo pano munhu waMwari, ina handidi zvokuvhiringidzwa pakutenda. Mukadzi wenyu naDhokasi Lidha vava vachindinyeya vachiti ini handichinji shangu, zvandinouya kuchechi musoro wakaita hazviiti. Munhu waMwari ka. Ini ndoda kuramba ndakatendeka nemhaka yamashoko ataugwa nomukadzi wenyu. Ndoda kuti imwe savadha isati yasvika, vonai kuti ndava neshangu, vonai kuti mandigadzisa musoro. Ndina matenda akasununguka. Ende mukadzi wenyu ashayiwe chokutaura. Nokuti ndikaramba ndakadai unoramba achitaura. Saka imi chigadzirisei nyaya iyi. Woenda kuchechi wakasununguka woshandira Mwari, wakasununguka tiri tose vatendi. Izvi ndiri kungozvitaurira kune vanhu vachine varume kuti chitaurai henyu muchinyeya. Mai, December kure uko mune matojoinawo pauchirikadzi. Meeting inotevera mai, meeting inotevera. Zvokusenge gwacheya zvimwe zverudo gwenhema kuri kuitika panapa. Ndokutoguma uku. Ndokutoguma kwazvo. Meeting inotevera iyo. Mune mangodzungaira muchingodzungaira. Zviri nani mutoshamwaridzana nechirikadzi mufane kupiwa manotsi. Tunorarama sei? Point yangu iri pakuti zvichikuwira, number 1, sara uri mupenyu. Uchifonegwa wapedza kudya sadza, wakachengetera murume sadza uchiti ari kuuya. Paunohwa noko kana kuti panopinda nhamba dzausingazivi mufoni, dzikamisa chifuva udzidavire wakadzikama, kuchitaura voice rausingazivi. Pavanozoti tisu polisi, gadzirira uti iyo polisi yazombofona zvadii. Paunozodzi ndiwe esina tichitambira, uchiwedzera kugadzirira. Murume wenyu ndiHeneri, uripi? Ipapo manje. Vabuda Maxen vachienda kuVictoria Falls, vanga vatomwa nebasa kuVictoria. Tine urombo. Ukawa vatodero, mai, hazvina kumira zvakanaka. Murume wenyu waita accident, wafira passport. Ndo patiri kuti zvisati zvakuwirai mai. Chidzidzo ichi chatouya kuti chikusimbisei. Nekuti meeting ichingopera, paanongonogara pasiti chete. Zvaendwa. Saka tiri kuti gadzirirai. Muri kundiwawo vana baba nyaya ndiri kutaurai. Ivo vakadzi ivava munodisa, vamunoteverera ivavo, njuzu, ngirozi, chibaya moyo, switi hati, chichi nezvese zvamuri kutaura izvozvo. Chigadzirirai baba,
sekuwira kwazvakaita vamwe, nemuwo munogona kufumawo mukadzi asisipo. Ende kamutauro kandiri kutoita, munotoonawo imichero kuti kusavata kuri kuita mukadzi wenyu usiku achingogomera gomera. Itai zvimwe muchiita muchitogamuchira, muchiona namaziso ari mberi, kamwe kugomera gomera kari kungoita mukadzi. Muchimuka usiku muchimupa mapirisi, muchitova makumbo, muchidi. Imi baba imi chigadzirirai. Gadzirirai. Idzo shuga idzi, BP idzi. Pane musi waichakwira shuga yomukadzi wako ikaramba kudzika. Pane musi uchakwira BP igoramba kudzika, igodzika, igoramba kukwira. Ndikutaura nababa vakanditeerera. Vonai mai vamugere navo kekupedzisira. Vaongororei zvakanaka. Musi wamuchazovaona vamukofini havagoni kupindura chero mukataura. Muri kuva vakadzimi. Zviya zvokonyepera kuda varume vamukofini muchida kuti iye zvino venyaradzo vakatoisa zigirazi riya pamusoro, vakatoona kuti kune mamwe mamai asina kukwana, vanoda kuzoda murume ava mukofini asi ari mupenyu, vasina basa naye, havamuwachiri, havabiki, havadii. Murume chero achifamba, chero kuna chiva kuzvishedzero, kuita zvishedzero, unotongoona kuti murume uyu izhara yoga iyi, izhara iyi. Kubva zvakauya vanhu panapa, kubva nemusi weSande vanhu vakauya panapa, murume unokupiwa masipageti kubva Sande kusvika nhasi masikati unenge achingodya masipageti, kana kufamba kana kudira. Izharai aya mafambiro ezhara. Kana kuri kuchechi akaichita zvishedzero mangwanani anenge masikati sangano. Zvishedzero zvedu zvinomira zvakadai. Chishedzero chekutanga chinoti icho meeting yasvika, tichaenda meeting musi wa 11 March 11 March 2024. Tino youth camp musi wa 2 February. Toona kutoti saka ndiri kuti izvi zvinoda kugadzirirwa, izvi kufigwa. Handizi kuti uchafigwa nani, asi point yangu iri pakuti zvichikuwira izvi, sara wakachengeta kutenda. Tiri tose here vatendi? Ndakanyora panapa kuti chimwe chinogona kuwira munhu asina kutarisira, kugwara kana kugwarigwa. Usina kumbotarisira kuti zvingadaro, murume otofuma atova pawiricheya. Apa murume paafuma achigwara kudero ari pawiricheya, ndiye anga achishanda, ndiye unoziva kunotengwa magetsi, ndiye unoziva kunobhadhagwa mvura, ndiye unoziva kuti kuchikoro school fees yevana imari, ndiye unoziva kuti chingwa imari. Mai chinongova chunhu pamba ipapapo, vanongova chunhu. Hakuna kwavanoziva kana kuti rodhi yekuti magetsi apera anowanikwa sei, mvura inowanikwa sei, vakangogara. Zvakadaro makagara kudero, murume wofuma angori pawiricheya, akutosiririka masiriri, ndiye anga achienda kubasa. Mari dzoya tichatokuonai panopera 2 years, ndo tichadzigadzirisa mari dzenyu, tozodzigadzirisa. Wagwarigwa kudero, uri kugara kuHarare, wanga uchiroja, hamuna kumusha. Murume paakamboti handei tinovaka kuzaka kwaSovonhoko, kwaakapuwa stendi nababa vake muna 92, iwo kati ina handisi gejo, handigari kumusha. Zvo murume wagwara, wava pawiricheya, akungosiririka, ukanoka kumusumudza kumudisa kutoireti, mvura dzacho ipapo, zvose ipapo, muchigara pamba pevanhu. Izvi zvikakuwirai mhai izvi, ende hazvisi kure ka. Izvi zvandiri kutsanangura izvi hazvisi kure nemwi mhai. Kana zvingatiwira, tasiya pakugwarigwa apa nepakugwarigwa
kana kugwara pazvichatiwira izvi, nyaya dzekugwarigwa idzi, ngatirambe tiri muna Kristu. Izvozvi ndiri kutaura nyaya dzekugwarigwa. Kune vanhu vari kutoita sekuti inhengo dzechechi, asi pavakazouya kuno kumushangano vaitobva kun'anga nomwana. Vamwe vakatoinda uko, vakazodzoka ugokwe, vototi izvoni kwai tainda, tisave tichingosvora-svora tichisvora-svora titi vanhu havaziva Mwari. Isu takatobvako nemwana wedu wamaiziva uya aipenga uya, atori right. Saka zvandiri kutaura izvi, kana zvisati zvakuwira, vazhinji vanoita sekuti maKristu chaiko kana zvisati zvavawira. Asi kana wazopinda mukati medambudziko, ndo panozosara pachena kuti uri mutendi here kana kuti hausi. Saka ndiri kuti nyaya idzi dzichitiwira idzi, Mwari ngaatibatsire kuti tisarasha kutenda. Iye zvino uchiri right, hapana panogwadza, hamugwari, murume wako ari right, vana vako vari right. Muchipatara kana muchiinda muchingonoona vamwe vanogwara, muchidzoka, muchiinda nemabhanana, muchindovapa, muchivafonera, touya nejusi here, touya nechii. Gumbo rako riri kungotsika muchipatara uchindoona vanogwara. Imi mose kumba kwenyu, chero nehuku dzenyu, hapana kana wakambokoshora kana zviri right. Saka ndiri kuti musi wazvichakuwirai mhai, mutidzikamire musi wazvichauya zvinhu izvi. Dzungu, bapu zvishayikwe. Kuti moti mouigwa nezvinhu zvakadai, maakutanga kutuka chechi, maakutuka vafundisi, maakutuka nhengo dzenyu, muchituka vanhu vese, nekuti imimi mazogwara mukaenda kuchipatara, pakashayikwa wauyako ikoko, ndo pamunozotukana nevanhu. Kavasara nechechi yavo, ndakafigwa vanambondipa chema, asi pakafiwa kwaSivanda vakaenda nechema. Ini pandakafigwa nemwana wangu havanambondipa chema, vanakanambonditi nedzoi. Ngavasare nechechi yavo. Wanga waudza here iwe chechi kuti chitunha chomwana wako unotengisa? Zvawazotuka chechi kudere kuti havana kana kundipa mari, hena kana kundipa mari, havana. Iwewe vamwe pavakafigwa wakambonobata here maoko? Vamwe pavakapinda muchipatara wakamboindako here kundovaona? Ndosaka ndichiti kana zvakuwira munhu waMwari, ramba uri pana Mwari. Nyaya dzisawo kugwarisa idzi kana woshongana nadzo mukati memhuri yako. Tiri tose here vatendi? Zvimwe zvinogona ngofuma zvakaitika ndezvekungoti mugere mumba muchifunga kuti muri kufara, uchifunga kuti murume ari kubasa, woti wakuchii atova muchitokisi, atosungwa ari muchitokisi. Maneja murume wako wekukebs, murume wako maneja wezesa, wakuchinzi ari kuchitokisi. Kuchitokisi mokuziva, musati kamakavona kuzhe. Ini muna mei ndaiparidza pakembe yemapurisa vhiki 2, ndakakumbira ndikandoda kumbomudongorerawo ndimuone muchitokisi. Iwe wati uchizora uchiti baba vawane wakanaka zuva rovira. Wakuti vari muchitokisi vasungwa. Ende nyaya yavo iri kunzi haizi kumanyira kutaugwa nezvayo. Vanzi vanofana kugara muchitokisi 6 months nyaya yacho yozotaugwa. Hakudiwi kana mari yokuti chero mukaunganidza mari mese kudzinza rokwenyu, kwaizve mari ngazvimbomira. Vari muchitokisi nyaya yacho yozoti yotaugwa. Musi wainozotongwa vonzi 18 years mujere. Handisi kutaura zvinhu zviri kureka. Handiti itsika yenyu kula zvinhu zvamusingazivi kwazvabva kumba kwenyu. Handiti itsika yekumba kwenyu kaimi. Handiti itsika yekumba kwenyu yokuti munongodla imi muchisundira murume kuti kusvika pakundoba nokuda zvinhu kwenyu maimi.
hamugutsikani neupenyu hwenyu, hamugamuchiri zvamuri, moda kurarama upenyu hwepanext door, kusvika murume anoba injini dzemota dzavamwe, achichinja, achibvisa, achitora tsva, achidini. Musi wachabahwa mhai, zvose zvekugadzira musoro muchagera musoro zvisina kumira zvakanaka. Saka ndangoti ndikuyeuchidzei kuti aiwa, patava pano August 2024 mhai, utsotsi hwemurume wenyu hwanyanya, hwakuinda kuchitokisi. Ende mwe munohuziva utsotsi hwacho, makatoudzwa, memuchiudzwa. Kana utaura nyaya dzekuba kwake ndo paanoti switi, hamuchadani une zita romwana somengo, mune makunzi hani kana zvazokuwirai mhai, kana murume akanzi wanzi kuchitokisi, wanzi 10 years mujere, number 1 sarai muri mupenyu, number 2 sarai mune utano, number 3 rambai muri superintendent kuchechi. Murume achidliwa netsikidzi kuningi, imi muchiimbisa kunoku. Ndikuwei kuti kwai hamuchavonekwi kuchechi, muri mwimaita number 1, muchiuya namagwiri atengwa nemari dzokuba, muchichena nemari dzokuba. Iye zvino mbavha yasungwa, zvotendegwa nebhaibheri kuti mbavha isungwe, morega chechi. Dai pane vanhu vombavha vari kundiwa panapa veduwe, maitendeuka. Revanhukadzi jere ririko futi. Imi baba imi, mai vavo vanoya vachitogwa ivavo, vaparamura dzimwe dzamusingatozivi. Ndiri kuti mai vasungwa, rambai muchiuya kuchechi, ende vachasungwa. Ndaitaura noumwe kune rimwe jere, ndakamboshongana navo mai ava, ndakamboshongana navo tiri kune imwe kembauti, ndobva vaita testimony mai ava. Ndichataura hama dzacho dziri pano, asi hamuzivi kuti ndekupi. Ndobva ndashongana navo mai ava tichinamata makuseni, ndobva vati hapa munamato ndinamatire, ndoda kutenda Mwari, ndakapiwa 10 years mujere, asi ndoda kutenda takazoburitswa, makore asina kudii, asina kukwana. Tendai Mwari, tanamata tatenda. Hakuzi kare Epurei uno kutanga kwakewe, ndanoparidza kune rimwe jere, handitauri kuti kupiwa, handaive navo vanozoziva nyaya yacho. Vainda muraini vasungwa vodla. Ava mai ava, kuvanenge ndivo futi vandakamboona kuno, ndikukanganise here kuona. Iyo votonditi maichuma, makadiko maichuma, tava munozvi, tine kwaya, ndakavamba kwaya, ndini ndinoparidza makuseni, ndinodini, ndivo nhai, ndivo mai ava. Kuti ndichavabvunza kuti ko makaparamura dzipi futi makuno, zvichavhunzika. Ndobva ndakakata imwe mai, ndobva ndabvunza ndikati, ko avo yavo ndeiko? Zvikanzi ava hera vakapuwa 18 years mai ava. Ko vakaparamura ipi? Kusonesa uniform yechipurisa, kuda vakasonesa, kuda vakapuwa nehama yavo, kuda vakabira munun'una, kati vakabira sisi uniform yechipurisa, kumuka vachindoenda paroad everyday vachimisa mota neuniform yechipurisa. Pavakazobahwa vavahla mama, vavahla. Ndiri kuti zvinowanikwa varume, hamuzivi zviri munjere dzomukadzi nezvaanoronga. Unogona kufuma ava kujere asungwa, imi mosara nevana muri baba voga. Pavana vacho panotova nechimwe chine 1 year ne2 months pavana vasiyiwa namai avo. Ndo zvandiri kuti zvichizokuwirai baba imi, kufa kwemukadzi, kusungwa kwake, kugwara njere. Musatisira Mwari uyu. Rambai muchiti mukanzi mapuwa huerida mugamuchire, chero muchigezesa mwana wegrade 0 achienda kuchikoro, gamuchirai basa kuchechi mushande. Saturday motokurumidza kumuka kuseni
mounganidza hwana huya hwauchimbogezeswa namai vaya chopu chopu, motomuka kuzvifofo, handiti hwakawanda ndehwenyu ndi makazvara semhiripiri, motokurumidza kuhunganidza mogezesa, zvinoda mapamba moisha, zvinoda zvinodziya mogezesa, chopu chopu safirst elder mokurumidza kuchechi. Haikona kuti tikuhwei kuti kwai hamuchapindi chechi nokuti mimi muri kuti mune zvakuwirai. Izvozvo ndo zvatisingatarisiri kuburikidza nechidzidzo ichi. Tiri tose vana baba vakanditeerera. Chopu chopu kugeza, nemwi mogeza, mogara muaina hembe dzenyu nechina, muaina dzevana, mogadzira. Spiwa achapfeka idzi, Tendai anopfeka idzi, Makanaka achapfeka idzi, chitoko ichi, mapamba ndewawa. Muchitenga mapamba saizi, musatenga madoko. Zivai saizi yemwana yemapamba. Moita zvinhu zvenyu nenguva, mogadzira zvinhu zvenyu. Imimi kana movhara mabhatani ehembe, vharai mabhatani ehembe zvakanaka. Kwete kutora rimwe rezasi muchikwidza kumusoro. Pfekai zvakanaka muinde kuchechi. Motarisa zvose nekutirauzi kuti panofanira kuvhagwa pese pavhagwa here kutirauzi uku. Moinda kuchechi monoita zvishedzero. Musadzokera sure. Muri kundiwawo vatendi. Ndikazowa kuti kune bambo isasa pindi chechi zvakanaka nenyaya idzi. Hamuchazviwisisa zvenyu. Iyo zvino hamusati mazviwisisa, tichiri kungotaura. Ndiri kuti imwe chimu chofanira kugamuchigwa ndechekuti unogona kungofuma uchiudzwa nevaunoshandira kuti basa rapera. Kuda kukambani, kuda munhu waunoshandira, kuda ndiye anongofuma uchingonzi basa radii. Muri kundiwa here maimwi? Ikoko kwamuri kuvimba nako kunogona kuchingofuma uchibasa hakuchina. Kana kuti kwakuhafugwa vashandi, pavashandi vari kuhafugwa kukabvisiwa 1 ndimwi, kukabvisiwa 2 ndimwi neumwe wacho, kukanzi 3, pa3 vari kutanga kubvisiwa, ari kutanga kubvisiwa ndimwi. Ipapo pari kupera basa romurume, pari kupera basa renyu mhai. Pariri kupera, riri kutopera, riri kutopera. Mama totora off yekuke meeting muchifunga kuti kamovha kuno muchadzokera kubasa. Ndo zvamuri kufunga. Muchisangana namashoko okudzingwa kubasa pasina chikonzero. Teererai vatendi. Musawa. Musaita BP, musaita stress. Chinonetsa ndechekuti BP hamungaishayi madzingwa kubasa maimwi. Hamungakoni kuita stress murume adzingwa. Nekuti chotokugwarisai ndechekuti basa rapera apa makatora mota nechikwereti. Imba yamuri kugara chikwereti. Basa rapera. Chikwereti hachina kubhadhagwa. Vana makati hatingakurigwi nevamwe mukaindisa kuzhe kweHarare. Vari kugoko vanouisa vana kuno vachiti kuHarare ndo kunoita. Iwo wakaburitsa vana muno muHarare uchiindisa kwawakaindisa ikoko. Basa rapera. Basa rapera. Zvamaimboti mwana wangu ina hangaindi achifamba neshoka. Kuti mushaye BP mhai chopu chopu. Vadzosei. Vazoinda pane ichocho chiri pamadziro neshoka. Havachaindi neraisi, zvinhu zvachinja. Ndokuti muite upenyu huri right, murambe muchiramata Mwari. Maimbova namazimari asi zvachinja. Maakufanira kuti $50 ikubatsirei kubva musi wa1 kunosvika 31. Ne$30 ndo pamafanira kukwanapo. Zvekugadzigwa musoro zvapera, mogera. Zvose zvichikuwira izvi, rambai muri pana Kristu. Tiri tose here vatendi? Zviri kuwikwa here zvandiri kutaura izvi? Mwari watoita akatibatsira nokuti iwe haungashayi chako pazvinhu zvose zvandiri kutaura. Pane paunofanira kuti utopinda apa basa richipera.
ndo pauchazoita BP paya, worangarira kuti murume pakamboti handei tinovaka, imwi mukaramba makufunga kuti dai ndakabvuma kuvaka, dai izvezvi tongonokumbiravo mari kuchechi tohaigwa rori, mosenga mibhedha yenyu isina makumbo, nemakicheni takajegwa nezvitinha, migoti yakatsva nekapu dzisina mubato, madvd akafa nematv emakuvhu, mohaigwa mota chechi yokuhaira ichirori, kumba kuzaka kwasvovono. Dai mama kavaka zvaingava nani. Hino basa zvarapera, imi musina kuvaka, saka modii saka modii. Pano mwe mukuru wekambani wakasengwa kukambani uko, kukwaichitiratidzai kwatinonoisa zvinhu, kukaviya murabaraba werori kudai, zvikatutigwa imomo zvose zvikaichigara imberi ndi munoziva kwatinoinda. Waidhiraivha wakapedzisira ati vagosiya tara vagoti mudondo, vaingoti kona yapo, kona yapo, kona yapo, kona yapo, kusvika 1 AM kona yapo. Kupedzisira angozonoti pane rimwe zimuti mukati medondo, zvikaindo pano. Akafona kubasa akati vahwirei nyasha, ndobva vahwigwa nyasha vakapuwa 3 months, kukwaichidzoka inavo nezvinhu. Ndo zvamunoda kuzoitiwa imimi, vanhu vakuru vakanaka vakachena kudai. Ndiri kuti ngatingwarire zvimwe zvinhu zvisazotigwarisa kana kutiurayisa. Muri kundiwawo varume vakanditeerera, basa rinogona kufuma rakapera. Regai tibatsirane mhai panyaya iyi, musazogwara nenyaya iyi. Ndagara ndakuudzai, musazogwara. Padhuze dhuze ipapapa pane vana vemurume vari kuuya vamamusingazivi. Ndaona kuti ndikadzokera kugokwa ndisina kukudzai nyaya iyi, ndenda kuitirai chinhu chakaipa mhai. Chigadzirirai kuzogamuchira zviri kukuwirai musina kuzvitarisira. Ndati kuri kuuya chiva namhaiyo, handiti imiti mune tsika yekuti wangu murume hanyengi, wangu murume hanyengi, ende akakuhwai muchitaura mashoko iwayo mhaika. Ndokuwirai tsitsi. Saka ndiri kuti hatidi mamai achatifira, hatidi mamai achagwara. Gadzirirai kuzogamuchira vana, nokuti variko, vari kutouya. Mai vacho vakazvara mwana uyu vakafa, saka wanga achimbochengetewa kwaambuya vake. Zvino mai mbuya vacho vafa, sande amauya kuno kumusangano, ndo sande akafa mbuya vemwana uyu. Haachina kwokuinda iko zvino, kuzhe kwekuuya kumba kwababa vake. Baba vake mai, murume wenyu iyeye wamugere naye iyeye, ndo baba vemwana uyu. Kuri kufanira kuti panovhugwa zvikoro, anofanira kunge atova kumba kwenyu, matenga maunifomu emwana uyu. Ari kuuya, ari kuuya, komodati aindepi mwana wacho. Ende nemwi pamunongomuona, tarisai musoro wemurume wenyu, tarirai zheve, tarirai zvese, hazvina kana mubvunzo. Imi ndi mungada kungoomesa zvenyu musoro, but mwana ari kuuya kudzinza rekwavo, kuna baba vake ari murume wenyu imimi. Saka ndiri kuti gadzirirai, chigadzirirai kuti paanohoi dhuchu achiuyiwa naye, muchaita sei? Muchaita sei mhai nenyaya iyi? Tiri tose here vana mai? Vari kuuya, vana vari kuuya. Musazotigwarira. Chimwe chisingafaniri kubvisa munhu pakutenda kana kuita stress kana kubatwa shuga, ndechekuti musi wamuchazoziva zvandataura izvi. Number 1,
kuti imi mune vana 3 uku mozoziva kuti murume wenyu ano mumwe mukadzi nevana 3 futi. Wekutanga wenyu akangoenzana newekutanga wamai avo, wepiri wakaenzana newepiri wamai avo, wetatu wakangoenzana newetatu wamai avo. Ipapa pamuri kutoronga kutoti muite mimba, naivo vari kutorongawo futi kunoita yechi4. Saka imi pamuchazoziva nyaya iyi mhai, sokungwara-ngwara kwenyu muchiimba kukwaya, rambai muchiimba. Sokuimbisa kwenyu chechi paSabbath school, rambai muchiimbisa. Chero maziva nyaya iyi. Tiri tose here vatendi? Ndikuhwei kuti imi makuinda kuchechi muchihwisa tsitsi, muze mubvunziwe namapathfinder kuti nhai mama nhasi munogwara here, muchitambura nenyaya yandagara ndakuudza iyi, kuti zviriko mugozozvigamuchira musi wazvinodii, wazvinouya. Imwe ichagwarisa vamwe vanhu ndeyekuhwa kuti murume wako abatiwa mumba memukadzi wemunhu. Kana anga asati abahwa, chigadzirirai mhai, gadzirirai. Pose apa wanga achingoinda, asi zvegwendo runo uri kundobahwa, ari kunobahwa. Haya zvino hapukunyuki, zvegwendo runo hapukunyuki. Wadza kumukadzi wemunhu kana kuti kuchirikadzi, nekuti kune varume vane chivindi ka, kune varume vane chivindi vanoti mukadzi wakanzi naMwari. Kana achinyora pana chaputa paya, Mwari achiti kuchirikadzi muiti wako ndiye murume wako, kureva kuti Mwari wakasika ndiye murume wechirikadzi. Koita varume vane chivindi chekunoti panonzi naMwari ndini murume wepo. Vamwe varume vakanditarira panapa vanoda kundopinda mumba munopinda Mwari. Ndati ndikuyambirei shava tsika yenyu iyoyo. Ndangoti ndipfuure nepo, nokuti ndikadzokera goko ndisina kutaura mozoti ndakuitirai chinhu chakaipa. Zhovhini ndati chicherai chikomba mupfire. Mukadzi wemunhu haabahwi magetsi, kunyanya chirikadzi. Ukandopinda pamurume aripo iko zvino mupenyu agere apa, akakuwana uri mumba make nemukadzi wake, munogona kutotaurirana, ukavhagwa-vhagwa, ukatengegwa mota, ukatengegwa mba, unogona kumuvhara-vhara. But pawazotambira pachirikadzi apa, ndokutaurira, ibva pamusangano uno udzokorodze kunopinda kuchirikadzi futi. Ana ngoti ndikuyambire, handiti une nharo, kaiwe. Kwai vamwe baba, Mwari unonotitonga nokuti takai kwai tinofanira kubatsira chirikadzi, saka tikasadzibatsira Mwari uchanotitonga. Kubatsira kundodzipomba ndo kubatsira kwacho. Nyaya yangu yanga iri pakuti mhai, musi wamuchazoziva iwaizvi, musi wamuchazvibata kuti baba venyu, murume wenyu ari kupinda mumba mamai ava, mutidzikamire, murambe muchiuya kuchechi. Tiri tose here vana mhaiyo? Nokuti kuinda vari kuinda, koi munogoramba sei kuti havana zvimwe zvavari kuita murume wenyu? Mozviramba sei imi? Mozviramba sei? Foni yake munoibata? Pini yacho moiziva? Kopeteni moiziva? Saka akavharirei saka? Paya muchine zvana waiti kwai vana vakabata foni yangu vanozodini, vanodhilita zvinhu zvangu, iye zvino munokugara muchingori tu. Saka akavharigwa foni namapeteni nechi, akavharigwa ndiani saka? Saka unogoramba wani uchida kutinyepera chingoti ini baba vekwangu vakatendeka, ini baba vekwangu vakatendeka.
Iwai vana maimi, kana usingazodi kufa kana kuwira pasi wofa musi wauchabata zvinhu izvi, teererai vana mai. Pamoyo apa paisiwi munhu, apa pamoyo hapaisiwi munhu, panogara Jesu apa. Kana waita nharo dzokutora mukadzi uchiisa pamoyo, wotora murume woisa pamoyo, musi wauchazoziva nyaya idzi muchatifira. Kana wanyanya kumuda murume, Jesu pamoyo, murume woisa nechepadivi apa, asi Jesu ari pamoyo. Tiri tose here vatendi? Nokuti vanhu vanozonzi kwai vamwa mishonga, vazodonha, vazodini, vakaona murume wavo ane girlfriend mumota, saka kubva musi uwoyo pfungwa dzinenge dzadambuka, vari kuzodi. Vanhu vazhinji vari kuita izvozvo. Vanhu vakararama vachida vanhu kudarika Mwari. Vane dambudziko iroro. Kana imi samai mukangoziva kuti murume munhu wamakangoshongana naye mukufamba, makangoshongana mukufamba, mochemera mwana wavamwe mai. Zvikona kuchemera mwana mai venyu, chemera mwana wavamwe mai. Ndati chero makarambwa mai, nokurambwa kwenyu indai kuchechi, musaita stress, musagwara, indai kuchechi. Kana makarambwa nomurume, hamuna kurambwa naJesu. Hamuna kurambwa naJesu. Saka serious pabasa raMwari, serious. Ndikuwei. Kwai hamuchadi zvebasa raMwari, muchiti kwai makarambwa, makarambwa. Iwai zvevane varume vakainda, iwai. Musi waanodzoka kuti kwaari zvenyu hamuzivi, nenhamba dzaishandisa wakachinja. Kuti hamuzivi, dama muchitoziva kune nhamba, kana kuti nhamba dzamai vacho vavari kugara naye, maifona. Moti ndokumbira mundichengetere baba ivavo, murume wangu akauya ikoko, mumuchengete. Handimuona kuti zvamakamudai vakamira sei? Makamuda nokuti aiva murume. Saka ndokumbira kuti mundichengetere ubaba vevana vangu vari ikokoko. Usingapopoti, wakafara. Vapei tii nenguva, kuno ndaivapa tii nguva yakati, ndaivapa sadza nguva yakati. Please, please, ndichengetereiwo murume wani. Pasina kupopota, pasina kundogwana vanhu, pasina kufona muchitukana navanhu, muchitaura mushe. Imimi kuno manje, mopinda pabasa, mopinda pamunamato, moshandira Mwari. Mukashandira Mwari, mofona vakadiko vashava mazuva ano. Singambotukani nevanhu kana. Mwari unenge achigadzira manje. Mwari unenge achigadzira. Pamunenge muchishandira Mwari muchinamata, Mwari unogadzira. Pasina makore mangani tuchu wadzoka. Kufamba so unovuya, so unodzokera, so umire. Kuti uone kuti ari kuuya here, kana kuti ari kudzokera, kana kuti amire, kana kuti unongozoona asvika payadhote yanga achiuya kuno baba. Zvisina kumira zvakanaka manje. Paanodzoka ipapo unenge wava mai. Une wadama uchinzi mai manje. Kuti ugone kuzomugamuchira mai, hazvingoitiki zvandiri kurondedzera izvi. Hazvingoitiki kuti ongofuma uchiti ini cheranga akandiramba cherakadzoka nokugamuchira. Hazvingoitiki nje. Kugamuchira zvose zvandiri kutaura izvi, varipo vakatombowigwa nazvo vakazvigamuchira izvi. Asi mune chakavanzika pakugona kugamuchira vana vomurume, pane chakavanzika. Hazvingoitiki kuti munhu afigwe nemurume arambe achingouya kuchechi achingoshandira Mwari, pane chakavanzika. Ndosaka kuchiti umwe akafigwa nhasi unoramba achiuya kuchechi, umwe akafigwa mangwana
watova kubhawa, wotopfeka zviminisiketi ari ikokoko. Pane chakavanzika. Vari kudherera nyaya dzokumuka vachinamata, dziya dzokugara vachinamata. Aizvi mai, kana zvakuwira izvi pasina munamata hamugoni kumira izvi. Izvozvo zvandiri kurondedzera izvi. Ndiri kutorondedzera zvamai imwe, izvo zvandiri kurondedzera zvokufona nekudidi ndezveimwe mai yaiva nekutenda kwayo. Vachifona vakafara. Mai ivava ndobva baba vaya vazodzoka manje. Havana kumbopopota, havana kana kumbotsamwa, nokuti vava vari head deaconess, vari serious nebasa raMwari. Musi waakadzoka murume vakamugamuchira. Kwadarika makore anodarika 15 ndobva vazodzoka baba vaya. Ndobva vavagamuchira, havana kumbogwa navo, havana kukona navo. Zvakanaka-naka, titambire shava, mhofu yomukono, vanosenga magone nemhasha. Vavasvika shava, zvakanaka zvikadii. Vaibika nenguva, vachivapa, vachiwacha hembe, zvese vachiita. Pazvakazogwadzira inguva yokugeza. Mai vaya ndopa vakati ama vane nguva zveshava, handinganogezi ndoga. Mava nenguva musiri pano. Saka vaidzisa mvura yavo mugomo womvura kudai wobhoila, woisa imwe inotonhora, vondogadzika kuchenja uzuku. Kusumudza vakaona kuti baba vanogona kuzofa ndikasara ndavhunika mbabvu. Saka vaingoisa pabhero. Vanhu vekugoko mabhero ekakaya muno maziva. Ekake, musanyepa-nyepa. Utazi kuti hamuwazivi mabhero imimi. Ndopa vaivaisa pabhero paya. Voita zvokudhonza vachienda kuchenja usi. Kundovagezesa ikoko vachiita vachikakata pabhero. Saka vaiti kana vasvika ikoko, ivo mai ndo vaitanga kugeza. Vokurura. Shava vari apa. Mai vaya vogeza. Ende vaitora nguva yavo pakugeza. Vainganonoka kubika, vononoka kuwaridza, bati pakugeza vaitora nguva. Vogeza. Shava vakanguri. Vakashinga musi wekutanga, wepiri, wetatu, vakati mhere kuchema. Chema variko kuchenja uziko koko. Mai vaya vakaramba vachingogeza. Pesira vana vazviwa vakati mai vanenge vanorova baba kana vachivagezesa. Ndokufonera bhudhi vababa vacho, bamukuru uyai kunamira zvakanaka. Chii vanangu? Zvikanzi baba vanoti kana vatogwana mama kunogeza, tinovawa chema ikoko. Vanenge vanorohwa. Ndobva shava vakuru vavuya hasha dziri umu. Vakatsamwa. Vakawana shava varipo vakagezeswa, vakachena varapo. Mai varapo vari kutogadzira chikafu chemasikati. Ndobva bhudhi vasvika. Kundoti makadii bamukuru? Zvikanzi musati mhorosa. Chii nhai bamukuru? Munozviitirei? Munoti kana muchigeza munukuna wangu munomurova. Kana makaona kuti manga akambokusiyai, kana mamusingamudi, makadii kundipa ndakamuchengeta. Pane kuti murove mwana wamai vangu, ndinogona kumuchengeta. Ndipei hoyo, kana achifa anofira kumba kwangu. Nhai shava. Hatina munhu watinomborova ini. Ndatomudziwa nevana kuti munorova munukuna wangu. Ndipei hoyo zvozvi ndine naye. Nhai shava. Shava varapa. Vabvunzei. Kuti ndinovarova here ini kana ndichivagezesa. Vabvunzei shava vari apa. Nhai bamunini bhudhi. Ko imi munodzi kana kuendiwa kundogeza munochema. Mune muchichemei munorohwa here? Aiwa. Saka munenge muchichemei nhai shava. Chero ndimwe wabhudhi. Munoti zvinoitera kuti munhu unokurura kugeza akashama. Ini ndichimuona achiziva kuti handingagoni kuita. Imi mama imi munhu agwiwi naye mhanimi. Munhu haapopotegwi. Murume haatukwi. Vana maimi muri kundiwawo here? Rambai makachengeta kutenda.
itai zvakanaka. Kana varipo vanonetsa varume, musazvinetsa. Wanzai nguva pakugeza. Uchaibomora chete mhere umwe musi. Uchachema chete. Une usingachatendegu kana kuenda kumagrosa kana kuenda kupi kana kupi. Zvino apa panepo tasikuti kudapo wakaisa bhodho size 4 apo wakaita size 4 apa. Uchifamba so. Ya, ukatifambe ukaenda kukwe. Uyai kuno. Imbo uyai kuno. Ndoda kumbokubatai. Varume imi. Muchazvishuva zvinhu zvamuri kutambisa izvi. Izvi muchazvidemba izvi. Pandakataura nyaya irimwe gore kune imwe chechi kwaina vamwe baba, mandibetsera maichuma. Ini mayo yandichamboitambisi chero ndikafa, zvokuti kwai kune second hand iri nani munhu achisara achiwanikwa. Mai ava ndichamboita zvekutamba navo. Ndiri kutsanangurira kuti pane zvichatiwira. Hakuna munhu unofana kuita BP nokuti kwai wazosiyiwa nomurume warega chechi achanamati Mwari achadi. Musi waanodzoka geza, tora nguva pakugeza. Chadavira chete. Regai ndiverenge mapoindi maviri ari panapa. Nguva dzedu dzafamba. Pamaminutes anenge asara vanoda kuwedzera vowedzera. Takamirira zvinhu zviri kuzotiwira nekukasika. Ndakanyora panapa kuti tinofanira kuramba tichinamata Mwari ende tizvigamuchire. Whether muri mudikonesi, muri elder vechechi, muri nhengo inozikamwa. Chero mwana wenyu akafuma ane mimba pamba, rambai muchinamata Mwari. Uye unenge asingatozivi. Kana mukamubvunza imimi kuti mimba yaunayo ndeyani, anokupindirai kuti mama tara chokwadi ka. Ina handichanyatsoziva. Kana isiri yatemba ndeyaHeneri. Asi Heneri akazoramba ndeyatapiwa. Anenge achikudzai mashoko akadero so. Imimi muri superintendent kuchechi, muri head deaconess, ndimwe munowaridzira mucheke ichiryo paya. Ende chinonyanya kugwadza chacho mhai wenyu mwana amitiswa kudero, ndimwe munozikamwa potse Harare yose ino kuti kana kukaitika muchato vakaisa imi pakupakura zvinofamba zvakanaka. Saka munodaniwa kumichato yose kunosvika kukuwadzana. Nokuchitungwiza uko vachikukokai kuti kana muchida kuti zvinhu zvenyu zvifambe smart, muchato wenyu urongeke, mudane maisivanda. Kuchirehwa iwe wapoterera michato yevana vevamwe yose uriko ikokoko, wako wofuma achiti mama havaye zvino vanotaura kazviya zvokusunga nekudii. Anoto mama handisi zviri kuitika mudumu mangu, munenge mune chunhu mama, mudumu mangu mune chunhu. Agokushandisa ugoti mwana unogwara, unodii, unosvika kwadhokota mimba. Saka tokuindisepi mwanangu? Handizivi mama kuti kwandingaenda ndekupi, kuti kwatapiwa, kuti kwaHeneri, handizivi. Unozwa kuti unoperegwa so uri mai yechechi, unoperegwa. Kana kuti uzoita zvishedzero panapa, unopera simba. Apa wanga wakamira kutungamira mayuthi, kuinda nawo kuKaribha kudzoka, kuinda nawo kuForosi kudzoka, vana vavamwe vachitotenda kuti toda kutenda mai Dhuve nokutitungamira kwavari kuita. Vari kutidzidzisa zvokuti ini Mwari achindibatsira mama, ini ndoda kuchata nokuti mai Dhuve madzidzisiro avatiri kutiita kuyuthi uko
ini Mwari, ini maidhove vanondikomborera. Wako ndo panofuma akangoti tuturu tuturu nemimba. Woramba basa muchechi, naye vasikana ndingatungamirira sei Dhokasi, ndotungamirira sei Dhokasi zvinhu zvakadai kumba kwangu. Unoramba kutungamirira Dhokasi, ndiwo wakamitisiwa. Naimi yedhidikonesi, imimi makuramba imimi zvechechi muchiramba basa. Ndimwe here makamitisiwa. Handiti akamitisiwa mwana wenyu musi waakahugwa, imimi maitobika chidlo. Iye achihura kumakwenzi uko. Konzi uyai kuno mutibatire basa. Woti kwaina handigoni nokuti mwana wangu wakamitisiwa. Ndikuwei kuti maramba basa. Zvakarema zvakadero zvichigwadza zvakadaro. Hamufaniri kuti mufire mimba yomwana. Hamuiti BP nemimba yomwana. Betsegwai naMwari. Muti Mwari kana zviri izvo zvamandipa izvi ndinogamuchira. Ende musasiya chechi chero mimba yacho iri yemwana waEridha. Musasiya chechi. Musasiya chechi. Ndoenda sei kuchechi? Ndinoteresana sei navo? Ndinoteresana. Ende mai mukadzi waEridha manje ari kutoiramba mimba yacho, ari kuti zvoni ini wangu mwana asati omitisa. Muri kuti mimba yomwana wangu sei? Inini chandoziva ndechekuti Sifasi haasati omitisa. Kuda vanenge vakambovata naye here vakaona kuti hamitisi, hatizivi kuti vanenge vachizama kuti kudii ipapa. Ndiri kuti zvakadaro mhai, Mwari ngaakubatsirei kuramba muchiinda kuchechi. Muchindobatira Mwari zvakaoma zvakadero. Chero vakaramba kuchengeta mwana wacho, chero vakati hatizvipindi, chero vakati hure renyu ramakazvara makarega kutsiura mwana, makarega kudii. Zvose izvozvo zvichitaugwa. Musaita BP, musaita stress. Rambai muchinamata Mwari. Rambai muchinamata Mwari. Hasha dzokutukana navanhu nokugwa dzinongoshaikwa chete kana ukagara uri mai yomunamato. Zvose zvichikuwira izvi une usina kana dambudziko. Saka paya panenge pachinzi vanhu munamato, hakuzi kunetsiwa kuya. Kunamata nhasi kuti usimbiswe wakamirira nyaya dziri mberi. Hakuna munhu asinganamatisi kwose uko anozoshongana nezvinorema akagona kumira panguva yaashongana nazvo. Iko sure kwose uko wanga asinganamati, hazvibudi. Saka minamato ikawanda usati wamitisigwa mwana nemwana waEridha. Minamato ikawanda kunoku unongoramba uchikuva munhu wechechi, Eridha vacho uchitovafarira. Nekuti wakasimbiswa neminamato yaunogara uchinamata. Murume asati atogwa noumwe mukadzi, mukadzi wako asati atogwa noumwe murume, unogona kuramba uri munhu waMwari koga kana uri munhu womunamato. Asi manje kuti utoregwe mukadzi, manje kutoregwa mukadzi nomwe murume, but mune zvivindi varume imimi. Mune zvivindi. Kutora mukadzi weumwe uri kutoreva kutoti baba ivavo vari kugara namai ava munhukadzi, iwe ndiwe murume. Ndiwe murume watora umwe murume mukadzi wake nokuti iye mukadzi. Iwe ndiwe murume. Mva urai imi baba imi, urai. Urai, handiti bhuru rinoonekwa namavanga. Urai, pombai mupombe. Muchazviona pamberi apa. Ezvika nchitaura kuti sikuti hapana varume vanohura pano, ivo varipo. Varipo vakagara vakati foni ikaringa anga aikangamwa mudining patable, ikaringa foni achigeza, foni ikaringa achigeza anga aikangamwa, akaiwa ichiringa akashama. Mai we, unozoziva kuti hana kushama, anonga foni isina kudavigwa. Atomanya kuenda kunononga foni yake. Saka ndiri kuti zviriko, Jesu wagara ataura panyika munotambudzika, asi tsungai chinyi? Asi tsungai moyo, tsungai moyo. Ndiri kuti zvichitiwira zvingatirambe tiri pana Kristu. Ende izvo zvindiri kutaura nyaya dzemimba idzi, mamusati mazviziva mai. Asi mwana wenyu anotokutaura kwandiri kutoita uku, anotori nayo mimba. Imi hamusati mazviziva henyu.
ende haisi mimba yoga musi muchazvibata ndopamuchaziva kuti imimi mimba iyi anayo, pamusoro pazvo ari muchirongwa, ari kutomwa mapiritsi. Izvi mamusingazvizivi, asi musi wamunozviziva mai, musatifirawozve, musatifira. Gadzirirai kugamuchira nyaya idzi. Mamai wose ari kurarama achiita zvokumwa mafamily planning panapa apa, kana mune mwana wenyu ari kuzviform 1 form 2 kana grade 7, kana mashotegwa namapirisi enyu amunomwa ya family planning aya, kana akakaruka apera musingazivi, musazvinetsa nokuinda kure kure. Munongoti kumwana wenyu uri form 2, ndipowo ranhasi mwanangu. Mungoti ndipowo ranhasi, anenge anaro. Wedha muri muchirongwa kana kuti muri pai, kana mangokaruka rapera, chero muri muchirongwa mukangokaruka musisina, munongoti kumwana wenyu mwanangu ndipowo ranhasi. Hamutauri kuti refamily planning here kana kuti remuchirongwa, munongoti ndipowo ranhasi mwanangu, angu apera, mopuwa. Kana mazviziva, rambai muri pana Kristu, chengetai kutenda. Tiri tose here vana mai? Ndiri kuda kuti ndipedzisire ndichiti tinofanira kuramba tiri pakutenda. Kune vabereki vari pano izvezvi vakauya meeting, vamwe vakabhejegwa nevana kuti kunamata hakumanikidzwi. Kana muchinda meeting kwenyu koko, indai. Ina handiti zvechechini. Ukatarisa mwana wacho anorukwa free hand, anoisa ma-earring. Asi mai vacho mukavapa chitanda panapa, mukapa mai vemukomana iye chitanda kuti uyai mutiimbisire, mai vacho mukavapa chitanda panapa, mukahwa vakati 195, kana tasvika ipapo sangano ngarisimuke. Mwana achirukwa free hand kusaluni uku, ivo vari pano. Zvinogwadza, unohwa kutsemuka moyo. Uri serious nechechi, unoita zvinhu zvako zvakavimbika, zvinhu zvenyu zviri straight, asi mwana wenyu musikana ndiro hure guru Harare yose inoi. Imi hamuchatombogoni kana kumutsiura, hamugoni kana kumutsiura mwana wenyu nemahuriro ari kuita. Mukada kuti mutaure nyaya dzakarekera kukuhugwa, unotokuudzai kuti magumati izvozvo izvi. Kana manzeho modzosera musoro sekamba yambota ugansinda dero, mobva mati zii. Hamumutsiuri mwana wenyu panyaya dzemadhiragisi, pane zvose zvari kuita zvedoro zvechinyi, unotodzadzarika muchibika kunge achakuwedzererai supu yedoro imi muchitobika. Kana mabva ipapo makuti makundovata, moda kuimba nziyo, utsi hunenge huchiti buda nepawindo pamba penyu, achifuka machira yenyu, achidla sadza renyu, ari mukomana wembanje. Ende kudzinza renyu kwamozvagwa maimwe hakuna wakambosvita fodla, kudzinza rababa vake hakuna kana munhu 1 wakambomwa doro. Kana achitomwa achiita zvemadrugs, unoti ndinomwira nababa vangu nasekuru vanopinda chechi, ndoda kuvamwira vese. Imi muri kuno muchitungamirira prayer band, kutungamirira prayer band, mwana wenyu achivhiya vanhu pabhodhi apo, achigarira vanhu vanobva Joni, achivhiya vanhu seng'ombe, achitorera vanhu mari. Imi muri kuno. Izvozvo ndiri kukutsanangurira mhaya kuti mukanyatsodzikisa pfungwa pamusoro pemwana wenyu wamakazvara nokumudzidzisa kwamakaita nezvaari kuita ezvino, mukanyanya kudzikisa pfungwa mhai, munofa mugere pamuri ipapo. Kufa kugoi vakafira meeting. Kana mukanyanya kufunga zvinhu zviri kuitika mukati meupenyu hwenyu. Ndosaka ndati Mwari achitibatsira vasikanaka, zviwira vanhu zviriko zvakawanda zvinoshungurudza. Jesu wati panyaya iyi, ndoda kugara ndakuudzai, panyika pane matambudziko akawanda, asi vakaropafadzwa vachatsunga moyo, vachatsunga moyo. Tiri tose here vatendi? Zviri kuitika zvinogwadza izvi, zvinoitwa nevana zvinogwadza izvi. Umwe mwana chero kamuratidziwa kuti kwai mwana wamainhingi, unomutarira rutatu, wozongoona kumeso kuti shiwa akafanana navo, saka mwana wavo nezvaari izvi. Imi moga munotosvoda naye, munosvoda naye mwana wenyimi.
kunyara. Chero baba vacho vanenge vakangoti tuzu vakadai, vakatarira mwana wavo musikana akapfeka skin tight mberi kwavo, achifamba munya kuti kwai takatomukonewa uyu, takamukoniwa uyu, takamukoniwa, achifamba akashama mberi kwa baba vake. Skin tight, mapundu akadhinda, achionekwa mapundu anenge akadhinda mukati munyama. Baba vakatarira kudai, erida vechechi. Mwana achifamba akashama kuti baba, kana makundi kana kundopomba nevamwe vose, pomba ineni chero ndiri mwana wenyu. Akashama. Mai vacho vakangudai, tamukoniwa uyu, tamukoniwa. Mukadzi une 48 years, murume une 57. Kusanganisa makore enyu, imi baba imi ne mukadzi, 100 chakuti anopotsa kupinda mu 200. Makundi kana mwana une 19 years imimi. Mamukoniwa. Ndisisi ya. Baba vacho vanomuti sisi. Mai vacho vanomuti sisi. Saka ungadi unoregere kutonga. Ndimai guru pamba, iya zvanzi ya baba, ndo zitete ziguru. Saka unotonga. Ndiri kuti tiri kusangana nenyaya dzinogwadza vasikana. Mwari akasatibatsira, munhu unofamire sechibhorani nenyaya idzi. Kana Mwari akasapindira, handisi kutaura zvinhu zviri kure, ndangoti nditsanangure nyaya idzi, nokuti vanga vasati vasangana nadzo, maakuchinosangana nadzo manje. Kana musati mambofigwa, zvimwe zvamuri kutonda matira apa muchifunga kuti zvichaita nani, muri kuwana kumba zviri wese. Wanga achimbouya murume kuzvi9 kuzvi10 kuzvi1 AM, pano muri kunamatira kuti Mwari dzoraiwo murume wangu adzoke kumbave munhu kwayo. Ndo pamunongoti muchisvika Sunday kuseni manheru wotucha, woti ndaona kuti ndinganeta nokufamba, ndakotora hembe dzangu ndichinogarirako. Hatitarisiri vanhu vanobva pakutenda, tiri tosere vanhu vaMwari. Gadzirirai kusangana nazvo izvi. Pane zvimwe here zvamunoona imimi kuti munhu anofanira kugadzirira kusangana nazvo izvi? Ndezvipi zvacho? Tine maminutes mashoma panguva yandapiwa. Ndezvipi zvacho zvamunoona kuti tigadzirire? Ndezvekudii? We! Hana yarohwa nehana. Hapana zvimwe here, ndataura zvese zvekuti muzvigadzirire mazviwa. Saka zvimwe zvinogona kubatsira kuti musavovhunduka. Chimwe chogona kubatsira senyaya dzokufa idzi vanhu vanodzihla stereki. Kwatagwa nyaya dzekuti munhu achafa, munhu achadii. Vamwe vano izvo zvamwe manheru havachatonyatso kudla kana kunyatso kuvata. Vofunga kuti zvino kana zvikazondiwira izvi, saka ndichazoita sei? Saka zvimwe zvinotobetsera ndezvekutoti mamwe manheru mapedza kudla, tauriranai pamusoro penyaya yokufa. Chitaurirana muri murume nemukadzi, kana muchigara muri 5 pamba penyu chizoya kuti makuva enyu i5. Saka baba vakangwaririra namai vakangwarira, munogona ngotanga nyaya mabuda musadza. Nai Lovini, kana kuri kuti ini ndatanga kufa, ndonovigwepi? Ko imi mukatanga, munovigwepi? Kana kuri kumusha, imboendai kumusha, mundoonesana. Ya, muchionesana. Makuva tingaisa divi ripi apa, makuva tingazoisa divi ripi, muchionesana. Baba vomboti pano pachuru, mai voti aiwazve mungakuvadza vanhu nokuchera pakaoma apa. Pakaoma, muchionesana. Nokuti zvinouya, hazvirambiki, hazvitiziki. Kana pasina chokuwedzera kana kutaura. Yaikuno kutaura yaikuno pane zvinenge zvichiitika panapa. Tichigadzirira kuti tiwane nguva yokunamatira nyaya dzandataura idzi. Mwari atibatsire zvisati zvatiwira, nekuti vamwe hazvisi kure pane zvandatsanangura. Hazvisi kure, zviri pedo. Mwari atibatsire tisabva pakutenda. Vanoda kutaura chigarai mauya mese, mungoita ka1. Alright, ndachida kutaura nyaya yekuti vana baba mazuva ano vana mai vakuita zvinoshamisa. Tigare takangogadzirira kuti unomuka usisina kana mwana 1 tinache mugaba auya. Mazviwere vana baba.
Kwai kana Tinashe Mugabe auya mukanzipa vana 4 hapana kana wenyu ipapo, rambai muri munhu wechechi. Zviriko ana baba, musarambazve. Zviriko. Iwai varume, musapikisana nepfungwa iyi. Ka uchida kuona kuti pane mwana asiri wako pambapo, regai ndikuzivisei nhasi. Ukaona uchiti iwewe kana uchirova mwana kana vana baba tikati kana maiwo vakapombiwa, murambe muri munhu wechechi. Hatina kuzvisanangura rezve. Tazvisanangura kuti vanotogwa vakadzi ava, vanotogwa. Ende vamwe vacho vari kutotogwa vari pano, vanovatora vari pano, anotoregwa ari pano. Saka zviriko, ngatirambei takasimba pana Kristu. Tiripo here varume? Ndakachemegwa nevamwe baba zvinogwadza, kuchema chaiko. Achiti ndakamubata mukadzi gwava gwetatu ndichimuregerera. Asi izvo ndafunga kuti ndichingobva hangu ndifambe nenyika, ndichingomusiya hangu nemurume yeye. Nokuti katatu kwete zvekuudziwa kana kudii, kubata kuti dzvi. Pamwe akamboti ndiri kubasa kwevhiki ndatumwa nebasa, iye achitogara neumwe murume vhiki yose kune imwe imba yavakabhadhara ikoko. Akatevera kana vawana variko. Mukadzi akati sorry, murume akati alright, ngatichigara. Akapombiwa futi. Saka ndiri kuti musatifira varume imi, musatifira. Tarirai mai yamugere nayo iyo. Inyasha kana muri moga ipapo pamai iyoyo. Inyasha dzamuponese. Taurai tiwe mai. Hanzi kana Tinashe asvika tigadzirire kushaya vana. Ina hangu ndandasumukirei kuti togona kushaya vana kunana mai nokushaya vana kunana baba. Kuburikidza vana mai tozofunga kuuraya vana vari innocent, takupa poison. Vana baba vofunga kunouraya vana vasina mhosva. Saka ngatizvigadzirirei. Mai waire point yavo yokuti kana mai vaziva kuti baba vakanyenga, voti ini ndoda kuzviuraya, asi mukuzviuraya kwangu handingasii vana vangu vatatu nokuti vanosara vachitambura. Votanga kuisira vana poison, ivo vozomwawo. Koita makuva 4. Ndo nyaya dzatiri kugwisana nadzo idzodzo. Ndo dzatiri kugwisana nadzo kuti vana maika kana kungawanikwa vakazviuraya kana kuzvisungirira kana kumwa mushonga, ngazvichitaugwa sure kwecamp meeting, zvichidzokera sure. Kubva pamusangano uno zvichiinda mberi. Hatitarisiri nyaya dzakadaro. Hatitarisiri nyaya dzakadaro. Isu tadzidza chidzidzo chakadai kuti kozowikwa kuti kwai kune mai yesavadhi yazvidira peturu ikazvilaita. Vachitsvira murumeyo nyika yakati chee kudai. Muregei afe oga mugozara mowanikwa, kwete kuti mimufe. Tiri tose here varume? Regai mai yoyo ife yoga mugozara muchirovora. Zvotendegwa zviri pavhesi. Ndo pamuchasara motopuwana Mwari anokudai zvokuti dhu. Muri kuhwa maimi. Musanetsana navanhu, musagwa nevanhu. Regai munhu aite zvinhu zvake, kana achinotemwa neshanhu ikoko, kana achizvisungirira kana achidii, muregei murume afe oga. Imi musipo. Mosara makatendeka muchechi. Mosara mowanikwa. Modiwa zvokuti munochema. Kwete kugwarisiwa nezvinhu zvisingagwarisi. Kana pasina vamwe vanoda kutaura, toda kuti tinamatire nyaya idzi. Hadzina kuchipa nyaya idzi. Idzi hadzina kuchipa idzi. Zvoda kuti Mwari vatibatsire. Toda vaviri vanouya kuno kuzotinamatira. Mwari atibatsire. Mwari, kana tingabva pano tichinoshongana nenyaya idzi, Mwari tibatsirei. Mwari tibatsirei. Mwari tibatsirei. Kuda ndini ndichashongana nazvo, kuda ndiwo uchasongana nazvo. Varipo here vafundisi pakati pedu? Vaona matira sangano, kuda vafundisi one hana dzorovowo kuti zvino mukadzi akafa. No, zvichamira sei? Ndatitoda vaviri vanotinamatira. Ndonga tikawana gogo 1
ainena ndina mati ndikuda Aizvi. ndikuda kupa vanhu vhesi chete ukuthi Muri kuuya zvimwe kuzonamata. zvimwe zvinhu zviri mubhaibheri saka ndiri kuda kukupai vhesi vasikana kuti munoverenga muri mega ukuthi zvinhu izvi mai ava vari kutaura chokwadi tinorirwa naMwari. Ivhesi yacho amene anogona chona Aizvi. Verengai chero nechindevere ichocho. handiverengi nechindevere kwamunanoona here kuitira kuti tibatsirikane. 2 verse 21. vhesi ya 21 zvakazarurwa 2 vhesi ya 21 ndakamupa nguva kuti atendeuke akaramba kutendeuka pakufeva kwake. Vhesi ya 22 tarira ndoda kumukandira panhovo navanoita upombwe naye panhamo huru kana vasingatendeuki pamabasa ake. Vhesi inotibatsira kuti isisi hatigoni kuzvirwira tega, tinorwira naMwari. Musazi nese vasikana kana masangana nezvinhu zvakadaro. Fanike mazuva ano mavhiki akapera aya takasangana nezvakaoma. Vana vedu vapanduka, munoziziva. Vanoburaya vabereki. Makainzva vabereki vakaburaiwa baba namai vese imba yese vechiburaiwa navana vedu. Saka atimirei takashinga. Mwari anotirwira. Tichazvirwire kuenda kunorwisa mumwe mukadzi akaenda kunorwisa ndobva BP yakwira iri ikoko akafira mutoileti. Saka hatifanire kudaro. Mai vari kutaura chokwadi kuti atimirei naMwari. Isisi takura tachembera tinoziva zvizhinji zvawira nyika mazuva ano. Verengai Bhaibheri. Mungaverenge inokusimbisai pamatambudziko mahombe. Uyai mutore tiri kukutaurirai vana gogo kuti imi vechidiki ndimi munofa. Ndimi munohura. Ndimi munoita zvese. Mirai makaita sei? Vana baba musavazivi nemhaka yekuti mabasa hakuna. Motora baba sechitende. Atini izvozvo. Batsiranai. Aikona baba woita dzunga ashazokuita wozvisungirira. Womapoison. Nemhaka yenyu vasikana iyi. Mwari ngakubatsirei. Tiri mumusakasaka. Ndoda vamwe baba vachanamata kuno. Kuda kuti tinamatigwe Mwari atibatsire patichawirwa nezvinhu. Kovaripi baba vacho? Kwe muri kutizawana apa muri munhukadzi here? Ngatitsinzinei tinamate baba vedu vari kumusoro kudenga. Tinoda kukutendai mweya mutsvene. Tinoda kukutendai Jehovha. Maita enyu mukati menguva ino yamatipa chidzidzo chakanaka zvakadaro. Chinotisvinudza maziso kwete kuti tigoita hasha asi kuti tigoita vanhu vakaziva shoko vari murwendo rwokuenda kumusha. Toda kukutendai Mwari nokuti imwe kana muchipa rukoko rwokuti uyai kwandiri imi makaremerwa ini ndichakusorodzai. Hazvirevi izvo kuti tinotanga taita isu. Tinofanira kungouya nazvo zvese. Batsirai vana avo Mwari. Batsirai amai avo vari kunetseka nenyaya dzataurwa pano. Mugovashingisa Mwari nokuti hazvipedzi unhu hwavo zvaitika. Havasivo vazviita asi kuti Mwari munotarisa muridzi wechivi ivo vasazvipinza mukati mechivi. Mwari toda kukukumbirai kuti zvaitika
tisiyei takamira sokutaurwa kwazvo. Toda kunamatira baba vari kutambudzika, pamwe vakatosungwa mbira dzakondo kuti vasabva kwavari, asi vasabva kumbare, kwavari kupaka mota iyo, kwavari kupaka bhenzi iyo. Asi nerimwe zuva Mwari muri kuti ndichazvifumura pachena. Mai vacho voti chinyi, asi Mwari mune mhinduro kwatiri tese. Mhinduro yenyu inongoti ramba uri pandiri, ini ndichaziva zvekuita. We want to thank you, Lord, nokuti isi hatina simba. Mukasatipa simba, chokwadi tinozvikonewa. Asi nokuda kwokuti makavimbisa, nokuda kwokuti tiri pano, patiri kutenderwa kuti tiuye noutera hwedu hwese, Mwari chitisimbisai. Maita henyu Jehovha, kudzwai nokusingaperi. Muzita raJesu Kristu ndanamata. Amen. Baba wedu vari musoro kudenga, tinokutendai pamasikati ano nechidzidzo chatanga tiinacho, changa chichitipa nyevero nezvingatiwira zuva ramangwana. Nguva yekugadzirira ndio ino, kuti chipi nechipi chataugwa, hapana ane mushonga wokuzvirapa kuti zvisamuwira, asi zvinongouya. Ishe wangu, kana zvatiwira zvauya kwatiri, tisaramba Mwari, tisakurambai, tisarasa kutenda, tisaramba kukushandirai. Tikuunike kusvika tagwara kana kuti tafa nemhaka yezvinenge zvatiwira. Tenzi wangu, tinotenda nenyevero yakatawana iyoyi, zvirambe zviri mukati mepfungwa dzedu. Totora decision kunyange zvisati zvawira kwatiri, kuti zvino zvikazouya tizvichazovei zuva ramangwana. Matipa zvedzidziso yekugadzirira ramangwana, zvimwe zvinotarisigwa kuti zvichangouya, mabasa achapera, tichafigwa. Pane patinoda kunogara, kwatinoda kunoenda kana umwe wedu asisipo. Patiri kugara iko zvino hapasi pedu, tichaendepi kana mari isisipo? Zvose izvozvo zvoda kugadzirirwa. Tenzi, tibatsirei tigadzirire nguva yakadaro. Tinotenda nenyevero iyoyi, mbiri nerukudzo zvipiwe kwamuri kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Ndinokudaidza Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Pane vanorwara Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Pane vane nzara Ishe, pfurai nepano. Pane vane nzara Ishe, pfurai nepano. Pane vane nzara Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Pane vanochema Ishe, pfurai nepano. Pane vanochema Ishe, pfurai nepano. Pane vanochema Ishe, pfurai nepano. Oh Ishe, pfurai nepano. Ndinokudana, pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano. Ndinokudana Ishe, pfurai nepano.
she furai nepano pane vakasuwa Jesu furai nepano pane vakasuwa she furai nepano pane vakasuwa she furai nepano furai nepano pane vakasuwa furai nepano pane vakasuwa furai nepano pane vakasuwa furai nepano furai nepano ndinokudaidza Ishe furai nepano ndinokudaidza Ishe furai nepano ndinokudaidza Ishe furai nepano Ishe